kana ndafa ndapinda muguva ndoda mugoziva. Apana munhu wenyama anotonga, saka Mwari ndo vanotonga. Nyangwe mchida zvenyu kunditonga, munondiona kunge ndinopenge ndikataura munoti hapana chinozikanwa. Saka ndangoti muzive kuti ndini kana ndafa ndoda mugoziva, ndapinda muguva zvimwe zvamaiudzwa aiwa manyepo. Apa ndivo futi vatumira mamhepo, vavengi ndati kana ndafa ndapinda muguva ndoda mugoziva zvimwe zvamaiudzwa aiva manyepo, asi ndivo futi vainitumira mamhepo. Kungoti chete munhu kana wodola unoita kunge usina tawaimbogola, ende uchitangana netsaona mota dzako uchifamba pamwe uchispina vachipana kutokurova ungepena, ende pese pavakela vaida kungoona zvinhu zvako zichitena, asi ive uchiita tena. Ende kungoti ndinotemba naMwari, ndine faith, ivo vane little faith, saka ndiri kumberi kwavo chero vachizvitandana Mwari. Mwari kudenga vanoona ndachema handachandotyasi kana ndaenda ndapinda muguva zvimwe zvamaiudzwa aiwa manyepo. Apa ndivo futi vatumira mamhepo, vavengi ndati kana ndafa ndapinda muguva ndoda mugoziva zvimwe zvamaiudzwa aiwa manyepo. Asi ndivo futi vainitumira mamhepo. Ziva mamhepo tandinoziva munhu wesazvarwa tangosara kufa, nange vasina kuona pandaisafa, asi mutumbi vangu pamutaushafa. Mozovaudza kuti Sauro igafa chaingomanwa chingoma mangoma chinomagona mangoma chivava. Hapana kuda kuzvininipisa, vange vanondichipisa, kana ndada kutipisa pale panondiyipisa. Chinochikona chibasa icho changu chibasa chingoma kana ndafa ndoda mugoziva, ndapinda muguva zvimwe zvamaiudzwa aiwa manyepo. Apa ndivo futi vatumira mamhepo, vavengi ndati kana ndafa ndapinda muguva ndoda mugoziva zvimwe Tafatwa Mauka, how are you? ivo futi Aiwa pedina nobika, aiwa terra live uchibika kuchamara, aiwa hatidaro pegi ita uchibika terra live uchibika. But guys, kune vasina kubika ka itaizve kuterera live muchibika. Handiti hatidi kuti mangwana vari magozoti Facebook iri kuputsira idzimba, handitika kana kuti SIS MELLY vari kuputsa dzimba nokuti maonekwa muri palive musina kubika. Saka zvinani kuti uteerere live uise ma-earphones kana kuti uisa phone brown uchibika hako uchiita life yako uchiteerera life yako. Get to dimanyira zviri sei lovely lolo zviri sei Destiny Tiffany how are you Phoebe Destiny iwo sele nyedzo kundigira zvinhu zvekuma street wazviwa mningina Blessing Mbirimi zviri sei Ruthie Tavanashe how are you Diana tabva kwaBam family vari kutaura zvebusiness Nancy Bususu Precious Kativu wabva kutsura manje mobva uya chinyora chimhanya Josimara love you to my joy yape palife tobva kukutsiura guys tobva kukutsiura kuti iwo utodzoka kuti usanoda kuno wadzoka nazvo joy yari palife yari kutaka live yake ava naimikani Tracy Mncube zviri sei Francisca Stole Leonora hava andina kuchinja ndangobvisa juice ranakapfeka ndakundukutsva ijuice right guys pachipamwe handitika pachipamwe hanzi toita sei tiwirirane tese maiguni kuti muwirirane mese it will never happen chingoripo you guys have to try and avoid kuti pamuchita malive you talk about zita remumwe munhu handiti and then learn to ignore some of the things
handika learn to ignore some of the things kuti zvingo yes ndini b wacho zviri sei yes kana vakoma wangu anomaona saka if you just stay in your lane semi vana maiguni masocialites pamuno comment even mastream be careful what you comment because comment hiyo inogona kuisa pamuchinjikwa inotorwa comment ikatita nyaya uchingofunga ndiri kufara it happens a lot unozviziva so try to stay in your lane avoid confrontations just like kuwirana chacho kuti vanhu vachawirana kudai so zvakuda mwari right takudzoka panyaya yemvenge guys imi mvenge munoiziva handiti amuudzwi mune madhimini here mucomment section kana kuti maningikiri nekuhakira emarusike ndizvozvo nekuhakira nyaya dzevanhu emarusike thank you admin team andiselina murimo here mucheripoki handisi ndipindirewo nhamba kana kuti mumwe munhu nganyore nhamba ndipine timbohwa zvedu nyaya dzemujolojolo yesigamuchirai ronald zviri sei hanzi tuseya vatoisa ani waisa futi right chisai nhamba guys nyorai nhamba ndipine handinambochinja ndangobvisa juzi iro juzi randabvisana ndakapfeka ndangobvisa juzi because kwakupisa anomaona ndangobvisa juzi right kwaita dzoka ndombi zodokwairi saka ndombi dzozvangoindo chiti kuri kunetwa fight hesi madam boss I see you how are you mfana saka wangoenda chiti kuri unobviswa musadaro vasikana musadaro imi hesi dudzai guys isai ningikiri comments isai kaningikiri ndipine yes my amaita neshauri munhu wangu zvekutodaro ndichero kadituka nokoti ndazviwa mwina memota guys ndikumbirawo phone number mcomment section timbohwawo zemamani madam boss is in the house guys imboisai ningikiri chimboisai number kandipina apa timbohwa zvedu kuti zviri kufamba sei mumastreet imboisai number kapa chimboisai number timbozodzo mastreet isai ka number guys ndipei number yemafoni yaya ndipei number yemafoni guys isai number yemafoni ti vanhu vawane kufona guys vamwe havana phone number iyi right guys pamvenge tinotaura dzose handika dzemumujolo imimi guys takagumbotaura nyaya dzemumujolo pamakaenda kueaster mwe maenda kumasleep over handitika maenda kumasleep over uko mukati kaguma kutaura papa amuna kuzotipa feedback yaini kuti kumasleep over zvakafamba sei 1 2 kune vane dzavo vatonetsikana nedzavo dzemudzimba especially dzemudzimba zvisandati mujolo hatingaupedzi uyu guys kune vatonetsikana nezvemudzimba mijolo chaiche zvandikutotaura zvandoziva based on whatsapp yangu handiti ndo zvatoda tichi kuti vanhu vasununguke friday nhasi kwanzi kwai nyaya takaita pana pavidhio yaya kwashofe kwai vidhio yave kumashofe uku kwai mukadzi akatonzi eya waitondinyana sisi vakona sisi meli chitongoti mashofe vanhu vangu kana ndivana bhudhi vangu vana mashofe vaya ndivana bhudhi vangu right regai titori wekutanga auya right hello pamvenge muri sei mushe zviri sei atinzwe ngadziuye tinzwe zvii zviri kuitika tatoedukana vatakajaira zvandakamboita majesisi medu ndaiva mumwe shamwari yangu so aibva kwamutare saka tete vake vakashaika tete vacho haninoza kudhara south africa ichanzi south africa iyaiya muri kundinzwa tateerera africa chaive vanhu vachauya nemadhweni isi chero tisiaone hedu mudzimbabwe but taitongwanzwa kuti aripo saka tete vake manje kavaiva munhu aitenga zvinhu zvake vanga vakarorwa so aitenga zvinhu zvavo property chichi saka pavakafa ndibva zvanzi hanzvadzi dzacho hanzvadzi hedu amene vakamboshungudzwa vati vari munoza nyaya dzemujolo idzi varume saka chinzi vakamboitirwa girlfriend here ikasvikorara pamubhedha ivo vakanzi muruka urare pasi nekuti murume aitsvaga mwana mukomana saka hanzvadzi dzacho ndobva vati vada kuripwa saka hatisi kukwanisa kugohwa mbatya nenyaya kuti chii kana usina kuti ripa toda mombe saka manje shamwari yangu nekuona zvinhu zvatete vake kunaka kwazvanga zvakaita
apo ndiye anga ari muridzi wezita ratete wake akati asawira ndoita sei obva namupa idea ndakati shawira nyaya iri panapa kandikutoti iwe itosvikirwa atete wako ngavaite sei otaura kuti zvese ipaifungai zvinhu zvafungai mukasiya zvinhu zvangu imba yangu ndiri kutoibatidza izvozvi iye nobva ati manje kuti ndiite ini handigone kuti asi handigone zvemadhirama inini sezvo muri dhirama kwini ndokupai go ahead akati aiwa hapana kuti asi hapana kushata sesimeri vanhu vagara paye vakuti taakuparara ndakangosumuka kunge ndiri kuenda kutoilet ndobva ndanoti kwakadaroko pidhiri kudona handii information yese ndakanayo mutupo zita makuriro akaita vanhu handizvese nandinazvo ndobva ndatama chiripiti kati ndinofungai mafungai funga mabhegi muchienda muchifuwa midziyo yangu yandakafira kushanda kuSouth Africa mune chokwadi shumgai zvenyu muende imba indiri kuitungidza handiatete vacho ndaivaziva saka voisi ravo sisina rimwedza inonzi drama aiva ndakaekta handidi kunyepa ipapo ndaifanira kupiwa mukombi ndobva ndataura ndikati muri kusunga imeende imba indiri kuitungidza ndobva ndadaidza zita rababa wafungai ndobva ndadaidza rimwe zita remunin'ina wacho mumwe ainzi anga akafa ndikati handisi muri kuona zvamuri kuita ndiri kuuyako amai manjenjenje handimazviona zvavari kuita orit ndobva ndati maziso pindu kuti zvezvekuti wange munhu anga achisvikirwa pandakusumuka ndakusvika madhaka ndakuti kochiko tadonhedzwa naniko sisimeli vanhu vakanzi dzokai vanga vapinda mudzimota vakanzi dzokai pano paita nyaya pano but iwe wanga usiri hama yacho hauna rudzi nevanhu havaiti wasvikirwa wakamira sani ipapo munoziva ndosaka dzimwe ngwaka chero kana kumapostori chaiko tinekaunga kuvhiringika katinoitwa kana kudzin'anga chaiko handizivi kuti wai vasina kuzvifunga but pamwe pacho kona ikona kodei pakaita n'anga yakangosimuka yaunga usingaziti n'anga yobva yataura kuti uri kunyepa waidii ameno sisime munombobika madhirama vasikana chandakaonaka munoziva kuti vanhu tinobhilivha mune zvakasiyana siyana vanhu vakabhilivha kuti inini ndiri mutorwa kumazita ese evanhu vakafa aye ndakaaziva sei bcause ndakataura mazita 2 handiti ko zita rababa wafungai ndakariziva sei uyu fungai wacho nanga akafa ndakaziva sei ko mutupo waamai vake ndakauziva sei kumashandiro ese akaita kuSouth Africa ndakaaziva sei saka ndo zvakavabata kumeso izvo vakabva vazvibhilivha izvo right good ndakavaudza ndikati imba ngaipiwe sazita wangu ndiye muridzi wemba ndiye musara pavana vangu zvinhu zvangu handidi zvinhu zvangu zvinosara zvichidyiwa nemuchenje pano uyu murume wemutorwa munoda kundisanganisa naPeter mutorwa asara akachengeta midziyo yangu akandishungurudza murume zvese zvese zvekuunza girlfriend zvese ndaiva nazvo saka ndo zvakaita kuti vanhu vati iyi nyaya yechokwadi shuwa zvinhu vanhu vakatogara pasi sisimeli zvinhu zvakatogovewa fungai akapiwa imba plus tidi vake vanga vakagara vakanyoresa iye moza zvaitwa nevanhu vekudhara vanga vasingafungi zvevanaka vaizongofunga zvekuti hama yangu ndiye anga akanyoreswa paimba ndobva angonzi musara pavana zvinhu zvese takazosiya zvinhu zvapinda muorder fungai akatopiwa imba nanhasi zvosawira vanga agere izvo zvakatozororwa murume wake akaita vana akafa asi arikugara pakwaatete vake nevana vatete vake vaiva upenyu hwake bho hakuna kana chakazomboya sisimeli ndokana ndichibvunza kuti hakuna here zvakazoitika kana zvingozigozi zvanzi akupiko zvemachembere zvokuda kuti audyire mazano hakuchinazvo zvokuti kwai ameno kana chivanhu chichiriko zvokuda kuti kwai zvinodzoka chidini but ndingoona kuti vanhu vakungocharika shona zvekudaro asiwo wataura point yakanaka chose watogona ipapa zvawataura nekuti ndabva ndabata point guys nyaya yataura yekuti anga ari mutorwa vakaronga dhiri muri kuwa nyaya yataura batai munzwa vakaronga dhiri neshamwari yake andi kuti zvinhu zvigovewe ipapo vasaenda chisiya zvinhu hanimaona uya aekte muri kuona the same way vakabhilivha mwana uyu apiwa dhiri munoziva kuti the same way yamunobhilivha zvamunenge maudzwa kumapostori uku mozviziva kumapostori nekunanga kwamunoita kuya ndo the same way inobhilivha mukuona kuti family yese yakatobhilivha but ranga ridhiri ndo mabhilivhira amunoita kana maudzwa hamuzive nganga inenge yawana information yamboinvestigata yawana information yemumusha menyu kana kuti yako imi mobva mamhanya monoudzwa mobhilivhiswa modligwa mazimari kana kudligwa mombe hani mazvona saka be very careful
Anmona, be very careful in your right. Thank you very much, Muningina. You get him wait next. Sharp. Right. Regarding guys wakufona mukangosiya missed call indofona back. Antika, munongofona mosiya missed call indofona back. Do you say? Okay, understand. Anzo posta anorevesa mamwe anorevesa alright gatori avari kufona ngokuti vamwe varikutadza kufona avatadza kufona regatori vandifune vachapindi titambire Jacqueline Rupapa. Hello. Yes, Mvenge Mvenge maswera sei taswera zvino munosvike pi makabata mhino munosvike muchagona kuningirira kupedza maka ora inobata muchimboregedza mukaregedza tombonyarara kuti mumbofema mukontinue alright mabata speaker yephone regedzai speaker yephone makabata makavhara speaker yephone hatichanzwi hatisi kunzwa kola hello hatichanzwi yamene tifone nyata sei miraidi drop it kufonera back havasi kuto chero ndichitaura kuti kola havasi kutobhushwa regai va drop it vafonere back vabata mino zvino asi vanopinda pisi nemino hello yes kati singakunzwi wangoshiya yamene zvangachita foni yako unzwa alright ndati inyaya yakaitika yemumhuri iri kuitika yemumhuri ana sekuru vangu matino side kwana mbuya vangu mamaither side ana sekuru vangu vanoita basa rekuti vana vavo vasikana whether first or second born vana vavo vasikana vese vanovaitisa vana like ndomiko irimo mumusha so now zvaakunetsa manje vana vaivai vati vamwe vacho vakazororwa zvavo vana vaive vakaitiswa mumhuri memu yamanje vakunetsa like yaita kunge ngozi soto mirai muri kuti hanzvadzi nehanzvadzi vari kuitisana vana mufamily mabata futi speaker hello kola mati hanzvadzi dziri kuitisa vanasisi vavo vana baba vari kuitisa vana vavo vana abuya vako ididi aditi amai vakabereka amai vako hanzvadzi dzavo dzinoitisa vana vavo vada it's a well-known thing zvinotozikanwa munharaunda imomo zvekuti zvinhu zviri kutotyisa uye mhuno dzavo dzakurwadza chimboregedza ufemi ndaona wakutokukoniwa kana kutaura nekutadza kufema saka zvinhu zvinototyisa zviso zvokutoti vanhu vari kuto saka panotsvakwe pane ngozi iripo inenge ruda kuripwa manje chiri kunetsa chekuti ana sekuru vaivai vakafa kwasara vana
vana vavo vane vana vavo like adzvadzi uchichiti mwana as well. Saka zvinhu zvakuchisa neproducts ako zvonyaya washaya kana maski here uisako maski kumeso nhasi unofira mubata mhino. pane vanhu varipo panapo vatori ana mbuya vangu zvino vachakuhwa kaka ukatoti nambuya kuti uyo muzukuru weda kutaura varipo ana mbuya vangu vane vana vavo vari panapa. Saka kuchikoti vanogona kubata vhisi rangu. saka vana mbuya vanaivo vakamitiswa we nababa vavo vatone vana mafestimona vese vana vababa vavo. vana mbuya naimi muripo shuwa zviri nomo here zvikana muri kucomment section kuti munovatana baba muchipuwa vana zvinototyisa zvinhu zvekutoti saka zvakunetsa vana vaya vava vakazvariswa nababa vaya vanoita sei? mwana akafa. Saka kufa mwana akafa akakurwara then vamwe vachona variko vanenge change vazungairwa vese kozi vana vachona vana vasikana vange vari i5. Saka vese vari 5 vakaita vana 1 then pa1 hapane 1 akashaya then papasara 4. Saka pa4 varipo vese vanoita kunge mazungairwa like vatomazungairwa vane mari zvinhu havana kana. saka urombo hwacho wanga uri hwei vanorime urombo wanga uri ndikataura zvinhu zvasisikana kuti urombo wanga uri hwekurima. Alright, divisi ndatokudzwa kare chiregedzako mhino ungafa kole ungatofa haungafa ungafa next time unotsvage chitauro chinyoro woisa pamuromo utaura wakaisa pamuromo chitauro chinyoro mainzwa here nyaya iyi guys? mainzwa kuti kwanzi kuna baba vakanga vachivata nevana vavo vasikana vega vega festival dzisidzi kwai vamwe vacho vari pano newe zvakaoma. Zvino kana vari pano nyaya dzatichaura everyday pachi vano paDiaries pakatakura vasikana. Zvino kana ukaimitiswana asi zvangooma kungoti vana pavanovatwa nababa vanenge vari vana vadiki vasikana. Imaginai baba vako unenge uri mwana zidhara iroro baba vako vachiuya kuzovhura mwana. It's not normal guys. Zvakako ndizvo vanhu vakakwana here zviya? Ndizvo vanhu vanenge vari masaiko vachitokurira mwana wavo wakazvara bhurugwa kana iye mwana achitochirodei kuchinzi akura kuziva achitorana nababa anenge achichiri kuitika. Amen. Right. Hello Mvenge Mvenge. Kola hello. Kola hello. Hello. Muri sei kola? Musho muri sei? Aiwa tiri nandimai mwe phone. Takunzwa. Ndakutaura kuti ndinenge nyaya kangu karifana ako but ndakadya mari yandaifanira kuroreswa. In the sense yekuti ndaidana ndandina giribheti wangu. Giribheti ndobva anditi izvoni ndokuchengetesa mari ndarakatava tabvuriswa munoziva kumapost office ndova ndavhuriswa akaunti. Saka mari ndaedza unoziva ndine maframe ndine vana vandochengeta vamai. Saka ndipo tachipisa imwe mari maakaunti mako ndobva apota achisa mari maakaunti mangu ndobva tagaragara ndobva anyengerwa munin'ina wamaiguru maiguru ake mukadzi wamukoma ini ndirikusirwa mari maakaunti. Kana zvakafamba sei kana akadyisa ndobva adanana ini ndine mari maakaunti. Vanivai vatouya vakutogara vese. Saka musina vavhakacha kuenda pakwamaiguru ndomunin'ina vari kwamaiguru vakutondudza chichi maindi hazvichaita kuti uye panapa baba munin'ina vari mukadzi hazvizoita mushe tikati okay fine mari ndinayo.
ndibva zvapera ndibva hambondisiya ndine mari iyeyo ina ndamboishandisawo mari iyo pandakuyisiwo pandamboisiya ndinayo ndibva ndanyarara ndo vasogadzana maiguru vayo munongoziva kana uchida munhu ndibva ndagara ndofunga 2 years ndibva ita mwana nemusikana uya ndibva varambana namainini vaivai unoziva kana anga ari munhu wokutanga kudanana naye unoziva kadzi tinongokotiwo asi munhu aindida akambochengetesa mari ayo anondida sibereki ndikagogara tiri kungodanana imwe mari yakuwedzerwa muakaunti mari yakuwedzerwa muakaunti saka wakaita 2 years une mari iyoyo muakaunti ndinayo muakaunti aminoti chii ndisina kana mboishandisa ndibva tobva akadzoka mainini vaenda ndibva yawedzerwa futi imwe mari muakaunti mangu PSB dhara taishandisa maPSB mari iyo yawedzerwa boom rimwe day ndamona yanika mwana akadiki mumba futi katizira ndikati aitsinafu apa mari ndanayo muakaunti ndadya mari yerore but yanga isisiri yerora kola murume yakudisrespect ari kubatisa mari yengere mari yekuti anondorora ehezve but yatongotenga isiri yerora nokuti munhu akambogara nemumukadzi anga asisina intention dzekuroora munhu akambogara nemumukadzi handiti ukashingirira handika akainda mukadzi uyu akadzoka back kwauri ukamutora handika mukatenga kuronga zvokuti kuroorana akanotora futi mumwe akagara naye aiwa anga asingadi kuroora kola anga asingadi kuroora but akazi ngakudzoka back akuda mari iyeye ndikati no wakagona wakaidla mari handina iye aikushandisawo ndakadyese asi aiwa imbobatana iye munozviziva kamujelo ino maiva takasaka wakabhadharawo zvokuwata kwaita newe siyanga yakawanda because kwewe uri worth mari shoma here iwe aiwa ndiwete mari shoma saka ndizvozvozvo saka usati yanga yakawanda wakatodla wakakabhadhara zvaakaita ndozvaakabhadhara mhuri yese yakambomirira kuya kuzofambira mari iyo ava vakafamba mhuri yese kuya zofambira mari iyo but haina kubuda aiwa mari yawo aiburitsa dei watoti ndakaburitsa mataito kutuka pano kuburitsa mari yeyi engeri vita rangu haina kubuda ndizvo zvawagona well done wakagona alright thank you very much kola dei akatoti ndakamupa mari ndaitogwadziwa Estembi. Hello, Kola. Kola, hello. Hello, SIS MELLY. What do you say? Alright. Ndakavhara muromo ndotya kuzozikanwa. Kana wakavhara muromo raitaura? Inini mai vangu vanondituma kuti ndivatagire boyfriend. Mai vako? Ndotavatagira. Unotsvagira mai vako boyfriend? Alright. Ndozvadii? Ndinotavatagira. Ininiwo futi ndinoti kana ndikaona maboyfriend ndinotoenda nawo kwavari. Right. Nyange ndikachinjanisa hawana kana problem nazvo. Tavanoda Braipek, nekoko, ine vadzako kola. Sure, SIS MELLY, ndotogudza chokwadi. Saka ukangwana murume wako uchita unongomudza nditengere Braipek nekoko 2 liter. Vanoda grocery. Vanoda 2 liter here koko yacho. Aiwa. Akawanda. Mukesi remakoko. Munenga wangu ndina munenga wangu ane 16 years. Atori nedepo. Akabayiwa depo. Mai vari kumusha kana kuti vari mu South Africa? Tiri kuna
saka murku iwo varume unotsvagira mai varume vamai unotsvagira sei mai vako nditsvakirewo unotsvagira sei mai vako like inini ndikawana basa ndikashanda kana kuti pamurungu ndikazoenda ndikaudza kuti murungu anenge ari kundida chichichini vanhu vakati kudii tondozoti inino ndikutomudawo murungu tsvaga saka ndikaona murungu uya umwewo ndinatovapa nhamba ototava kutodanana right saka mai vari kumakore mangani kuma40 50 60 vari kumakore mangani mai vangu vakasvika 41 pane 41 years mwana mudiki regai vadaro saka ivo vari kuda kubaba varipi vakafai vasarambana kudhara vati vakafa aiwa vakarambana vakarambana saka ivo unombonyengwa nevarungu vacho ndatonaye ndikatomusiya murungu wacho ndikamusiya ndikazowana mumwe ndoma chingodaro saka varungu vavo unovawana imo muno mujoni kwaunongoshanda chete kauti unotsvaka murodhi aiwa ndinofana makicheni okay saka unovasangana navo kumakicheni ikoko unodana nemabhosi ako vane vasina vakadzi here havanonganawo sisimaitanongona diti imari home muchida mari chete nechikafu saka unotovaudza varungu kuti mai vangu vari kuda grosari kuti vawane kukugamuchira chitenga kokokora iyoyi ndopenda nawo ikokoko ndakese kumolo tomatasvika wotengera mabharapeki makodringi zvese vanofarira nyama sireki mai vako zvisingaiti right saka vane vachingoshoshvaudza kubika nyama paya muchinoishandira vachiva vachidya zvavo nyama yavo vanoshanda here vanoshanda kuti kumakicheni ikoko saka kana muchiuya neboyfriend ivachiya neboyfriend munogara mamuzi mangani vanovata neboyfriend pai munovata sei inini hangu ndakazobva kwavari ndakuzvilodzera ndega ivo vari kugara nani asi vanogara neunina wangu iyoyo mudiki saka vanovata sei vane marumu mangani vane rdp saka vakapa bedroom right saka iwo zvino unohwa sei kana uchivigira mai vako varume zvinokunakidza hazvindinakidzi ndozotofunga kuti pamwe watazondiurayisa nerimwe zuva okay aiwa kwakambozama kutaura navo samai here kuti handifungi kuti zviri right kuti semwana ndikutsvakirei maboyfriend chikuigirai kana mada boyfriend yenyu tsvakai moga zvinonesa sisimeli neuchinini ndikazoitawo dambudziko ndikazoda kuti vatibatsire vanozoramba saka unenge uchitya kuti ukaita dambudziko iwo nemakore kuma20s inini ndine 27 alright une vana ndine mwana aripi kuzimbabwe alright aiwa pakanaka munin'ina aiwa next time mundivigirewo braipeki nemakoko indofarirawo grosari futi ndofarirawo kagrosari nditovigirai sisiwe undivigirewo braipeki ndofarirawo nyama zvisingaiti namaiwo makokokorai alright bye munin'ina hanzi ndinovigirawo mai vangu zvikombawo ende mai vanodawo nyamawo nemafanta nemakokora idiwe zvakaoma hazvo hai kurarama
pamwe vakambozvara vane 14 idzodzo ndosaka vachitamba umhandara iko zvino zvinogona kudaro kona chibata kanamba ndonga chifona ndikuti chena ko alright ndowabatikana kati tifonere vamwe wachifona kudabatikana Hello, Mvenge Mvenge. Basura se. Ya, tapinda. Indanga taronya yangu. Ndakatozopinda murudo nejaya rangu rumpepa rine makore 40. Zvakatanga zvakadai so. Musazotewo nechinhu. Alright. Oh, riripo alright. Zvakatanga zvakadai. Tanga tiri shamwari neshamwari zvakanaka. Last muna October. Tisori mafriends nokuti muna October mumanga utoita wati break yake saka engori friend yangu vachingondibatsirawo nekuitawo malisi nekudidididi zvachitofambawo zvakanaka. Ndokuzongosvika pangoti emuti akamira makata pati muti mapati ndongodamwa ndongoenda semunhu anga atongowo friend yangu tichingodidi yamungozvizivawo tichitongoenda tichingoenda paya saka tikatozotokwatawo kuma6 months ndobva zvakangokaruka zvangu tochinjawo zvatoitawo zvatovawo zverudo tatopinda murudo paya zvinhu zvatofamba zvakanaka but pamanje hakunetsa ndichokudaiwo mai vachona takavaudza mupedho rangu totangu notongaudza kuti ndozvatovako vachibva vati zvokuti uroore havana kutaura ipapo vakazotaura patova paya vachiti zvokuti uroore kunabva kune imwe nyika hazviiti iye munhu achiratidza kuti ari pachokwadi nokuti kusvika pari zvino akati ambondibatawo inguva hado shoma yatava nayo but akati ambondibata akati amboita kana chii iri mugere mose hatigari tose but ndatombovhizita saka muruda unzwa kuti kola wafista waenda kuweekend ikoko munongovata wakapfeka bhurugwa rako haribvisi anotombototanga nhasi anotombodaidai zvokundotobata kutodoti ashiwa chigodei chakatomira asi hapana kana chaanotomboita akanditi ini handikwanisi kupfeka kondomu ini ndikamuti handina chandinoshandisa chinodzivirira zvandakamuita wakambotobata kwauti iripo pamwana iye munhu mupfupi manje ndo zvinonetsa asi kutobata kudonzwa kuti iripo ndakatobata ndikatoinzwawo pamwe pacho anotombodotaura noti madhezi emutanga ndaitomboturikawo makumbo zvemungoriziva waitodawo neuchitodawo kotutsika makumbo iti pamwe kudanga chadai aizvinudza makusenoti ndozvandotonzwawo izvozvo zvaunonzwa asi kuti ndivatenewo hazviiti hazviiti handinokwanisa kupfeka bepa iwewo futi nezvauriwo kuti unozotobaisa unoti ningi uya anoda kutamba neni nokuti hansa zvarongera nokuti paakaitawo zvaakaitawo zvakakanetsana akabva aita ushungurudzika kusvika pakusiya basa ndokuti anotsvaga basa pawana asati anotokwana basa memugiraniro akadzidzira saka akati hasati atombova nemari kana kudii manje pava nenyaya chokuti vabereki mai vachona vakutoti ugoora munhu kune imwe nyika hazviiti asi vanhu ava ndevava avanotaura chichingi chichangi ava ndevekunyika yepoto dzekwedu yechichangani uko kuna nachimweni kukongo wokukongo une nguva yakadii uchiinda unomushanyira uchingodzokera kwakadaro kutosvika ndakatenga tichiri shamwari neshamwari ndaitongoenda pasina kuti mazuva acho newo aihembowanguya kuti iwe aitochema masangano atakaita nayeka vakazvarwa vari tu animona vanozvarwa vari tu nguva imwe chete neti wachona ndoanga ari ticha wangu saka akabva anditi anokwanisa kubetsera kupota chikubatsira nemamwe maleseni handiti ndo masangano atakaita ndokutoita mafriends
ndinoti tinongatoti amudi nguo yako kunondozokudetsera kune weekend utongoenda kontonomunyaradza semunhu akasinawo zvokuita ndengotongoenda utongonomunyaradza ndotozongudzoka chikodesvika zvangu zongochinja kusvika zvatopinda murudo tapinda murudo hanambochinja ndimwangu daita kana weekend wane chitumbi chienda ndichingodaro kutongorara kusvika kwaedza pasina kana chabuda takatozoti ndetoti zvanyanya regai ndimboona kuti zvinomuka here saka ndengotwika makubvu kudai ndikava zvamuka asi akaratidza kuti zvivo zvamuka asi ari kuzama kushinga akazondiudza vangwana zvakati ndozvaunongonzwa zvanomona saka ndaikona unenge uchinjireiko saka kana pasina inotambika kuti ndirege kuenda iyana udongo zvirisirawo munhu wake noti inodhivhidha kuti ndakuona kuti uke ndinopera roga munoraramba akapfeka hembe kuti musitorina aiwa nasimbovata wakashama kola tione ndodekera mapijama edu aiwa nasimboshama kuti kana avatopa umbokurura kuti ndaiwa kutsva umbonyatsovata wakashama chekuti mangwana unouya uchiti kudii ndanyepera kumadoro wanyepera kumadoro ndipalapfeka chishoni chidiki saizvozvo wakatopfeka kashote ndakatopfeka kashoti kanyiniki katutuki atonguka ayatoenda anogara ufite hai imbokurira kashoti kusari nependi naimi guys kana dhimiwo zvinoita ini kuti ndakamudza kuti handidziviri ndichiitirawo zvokuti ndisangonzi vanhu asi waudzivirire ndinodzivirira sokuti ndakamunyebera saka chigodo izvozvo asingachishandi imbomekura chibhuruka icho ombosara nekabhuruka ombotendera kuti ndabatwa nedhimoni tione kuti zviri kufamba sei last week ndakambonyeba ndikati ndozonotenga morning after kana ndinozvika ndikokatenga pamwe kuti pamwe kuda ari kuda kuprojecta ke pamwe achida kuzokudza pamwe chigwere kola muchitestiwa ini musingavati mose manoti mazive kutona kuti takambotanga zvakapisa cheko zvokutoti mutaigona kutokonze kudini kopa kutomhanya cheko nepafoni chaiko chaiko ndozvaitika mazive kutanga zviya zvokuti sasautsati atinatsa kutopinda mundu cheko chaiko aitonditi ngatimboenda kuchipatara chichichi pataenda indakamuudzawo ndine vana vangu anozviziva iye hatorina torijaya rimubepa akana akatoita akaita zvokungorara nevakadzi achisiya but zvokuti ane mwana hatorina mumwe wake atori nevana vatatu nemukadzi iye asati atozorora something is wrong kola aiwa tisivasiswako pano toda kudza chokwadi something is not right hai amino guys hamusi kunzwawo muri kuzvifila sei nekuti noti mai vacho pavakatanga kuti vachiti hazviiti hazviiti iye akatest vari kuti vakatestwa vese uyu une vana vake vaviri hani muri kuwa uyu une vana vake vaviri vanavo hanimona saka uyu wakagara wakaravira kwavo akaita vana vaviri toda kuziva sosi yekuti uyu nemhaka yei asingagoni kubatira musikana kumbozamawo uyu oramba chasi kungozama toda kutsvaga pane mudzi guys nokuti chiri kunetsa panapaka something is wrong imamusi kuzvionawo something is wrong iwai kwai tinotokisana tita zvese todini asi kaone tikamusitunirikiri hapana saka maona handiri kuudzai kuti something is not right saka kana achikisana mirai kana muchikisana kuvetanavatapaipai chigodo yotohwa kuti chigodo chakatonoita right asi kuti paite action hapana chiripo anotokana chatodaro anogara pasi oti indongomutarisa manje noti ako zvadini totomudza kuti ndagadzirira ndomudza ndotogadzirira utomudza ndakasingadi kuzviita pari zvino kuti ndizive kuti ari kundichengetedza here kana kuti ndikokuve kuchengetedzwa kwacho pati ini ndinokuvarawo zve ndiri munhu wonyama ndine ropa
hana zvoonaka wataura chokwadi uri munhu wenyama iwo nevana vako vaviri uri munhu akatoravira kare zvino wovata nayo chigore icho chiripo pasaidi uchingo mazuva ose something is not adding up pane zviri kuitika chigore chicho kaisa tuchibata ukazvika kuti ndicho chaicho chichiri kutonyatsa kuti unenge wakaisirwa chimwe chinhu mburugwa iwe chokuti ukabata ungowa kuti pane chinhu akana munguva chechakatumakani mazuva takatanga netombomuti akavata kudai totombopinza ruoko rwangu kudai ndidaomekawo shuwa kuti mune chunhu here nokuti ndakatozviitike kuvarume vose zvakadaro nevanga vari vekoruta kuti yakohunezuva rekutanga chaicho chakatobvita vaizena ukanga mwahere munin'ina wedu wekubva pabhodha kubva pamesini pasimusaenda pakusvika pamesini apa chachatotsva takatochimhanya kare asi musiyo hapana kana chakaitika ndakatombopedza ruoko kudai ndakatomatoshomi chinhu kuti chinotorimo pamwe pachonatikototakana ronenzi kwenguva chaiko kuti ichi chinhu chakatomira ichi no hanzi diabetes that zvinoreva kuti munhu afa kudiwa no it's not confirmed ka imi ndimi kutaura kuti diabetes but it's not confirmed ka kuti ane diabetes zveshuwa imi ndimi kutongofungira because ari kuparidze nzikana yekuti ndiri kuda kukuchengetedza dei anga abuda pachena kwataura kuti aiwa ini ndinonetsikana nechi Eunice ugondibata kuseri shamwani makumairira nenyaya dzedu dziya dei abuda pachena kwati ini ndinonetsikana nechigwe chediabetes saka haidi haimiri waingosati munhu wangu ndozvaari morora nenyu mogara handiona pati pakunye pakakuti kwai ndiri kuda kukuchengetedza panoita kwesheni maki isu indo nyaya dzangu dzandofarira kaidzi ida kunyatsa kuisisa kuti ndiyatsotsvaka pane nyaya iyo nyaya dzangu kaidzi kana kuri kuti ari kunyepa ina ndizivi shuwa ini nhasi ndatora chibhodhoro kudai ndachiteura ndadira drink ndikamwa ndikasenge ndiri kumwa ndiri kumwa doro saka ndiri kuda kungotongoita kamwe kahumwe kekupenga nhasi ndimboona kuti hachibhiyeni here alright okay so unogona kuacta manje drama ndozvanhasi ndatobva ndakatozviplana nokuti ndangoti ndichisvika ndatanga kutoteura doro ndikadira drink kuti unyatsoacta kaunifa unyatso kuva actress chaichai nhasi kutoacta chaitotata munhu atodhaka kuti tinyatsona chigodo kuti pefeedback vamwe tione kuti haufa anondibvunza kuti wakatanga rini kumwa ndikangoti nhasi ndingova kuti hadi ndati ndangotongomwa pane zvikuitika mumusoro mangu hai imbo ndanomutsa generator nhasi tione musa generator tione kana rikamuka kana rikaramba kumuka generator then tizati pane problem iwe uzogara naye pasi unyatso kumubvunza akubudire pachena chero patinoparadzana ndakutoenda patinopanana hagi pamuzotebukamupana kana hagi munokokaruka miromo yatodai unotoinoti ndatosiya ndatokanganisa munhu zvese zvinoita chinomuka pamwe wari kuchengetedza kole zvinotinga kuti kudii asi nhasi ndakatotemira kuti ndinenge ndichitomoti ini chimwa nhema iye achimwa rakawanda kana kangopusa ndini ndandoga pamusoro nhasi nokuti ndiriwo munhu ane ropavo wabayiwa nenyere nai nyere yandidhakisa ino kola zvino kana mutimu yemurume iyu ichiti waindira kuchengetedza imonotenga izvo chimaikoro zvomodi kana ini zvombodawo munhu achizvokuchao umotira munhu chaichai motira iri nyama yemunhu chaiyo zvanoratidza paromeni pakubatana apa kana zvanoratidza kuti chibatanaka zvinozoti anenge anotofira izvinonyatsozviona nokuti patinokubatanaka zvinobva zvadosimuka saka ndopanonyatsoone chokwa icho kuti ropa ridoritasenga rokupambirana ndingofunga kuti kana ndikaenda pamusoro anema ambovhomorera zviri agara right pamwe mai vake vakamugadzira sezvo vakagara vambokombiredza ndiri munhu wekune mamwe marudzi ndakatombozvifunga nokuti pane rimwe zuva ravakatondifonera vakati uripi vakapfonera inini vakati uripi ndibva ndati ndiri kugenesis vachibva ipapo vavafonera vakashandisa foni yeumwe wake ndobva ndajarangodaira kapva ndatotora foni ndikatodaira abati vanga vakufonera iye vakati uripi ndibva ndataura futi same place vachibva vazomufonera iye nefoni yake vakati uripi
but ndiri kubva saka takataura nzvimbo dzakasiyana ini padedera ini ndataura nzvimbo 1 iye paidai rakataura nzvimbo yakasiyana sezvo iye munhu anga achiziva kuti havadi kuti haachadi kuti vazvizive ndozviripo pa ikanga tisingazvizivi ndopakatozondiudza dero vakati mamuzi havasi kuda vari kukomplaina kuti chichi munhu kune imwe nyika wati ndobakati asi zvingagova nebasa rinokuti dheri yari ratanga tine mutambo pano vakatotaura vakatoti vaya vanhu vakadaidai vakazokudaidai saka apa panofunga zvinofamba zvakanaka ndomata sezvo mamangobvati kana vachitaura munhu aripoka vanongoti chii munhu akavatarisa kumeso vanongotaurawo zvavanenge vachingofunga panguva iyoyo ndozvandakangofunga asi zvakuita sekuti panotoone zvimwe zvikuru macho vari mabhizinesi vanenge vakatobatana chatovawo zvakanaka ya hamene sezvo watinasi wakagadzirira kuita action plus watomwa chidringi chako ichi chavari kuti doro kaichi chiga tichimira kuona kuti mangwana zvinofamba zvakamira sei wozotiudzawo kuti zviri kufamba sei nhasi ndoda kutochimhanya ine ndanoita ini chimhanyo chibvine mangwana utiudze kuti zviri kudii alright uvatabhuwa ndichi uzotiubva upawo feedback mangwana alright hapana kumira mushi apa gaisani mapanzwa apa hapana kumira mushi panenge pane something chiri kuitika makongolese something is not right but mirai tinzwi something is not right anomaona something is not right ameno kuti mafilawo here zvandafila but ameno ndikaitinzwe yangu hello alright wasikare sei mushi yakajani ndiri bho hangu muri sei ndiri bho zvokuti yesi toma chijanja taura kuri kumujolo here zvakamira sei aiwa ndiri kumujolo hangu sisimeli mozvati ndafonera chi pane musikana kune angachita sengadzimo sisimeli nematora namba yake anonida help yenyu mwana yawe manzwa kana matauro anga achiita we anga akabata muromo aiwa even zvanga achitaura sisimeli kana mai vake vachidaro vanongonidawo help kana yecounseling vongomukanselawo sisimeli because tangofika tanenge pane zviri kumunetsa mai vangati mwana kuti ahurire braipek but zvinoitika zviyakola wani sure zvoitika muno kuti uyanechaida kuchihura hako mwanangu uchitigira braipek nekokokora mai mai sisimeli kana utongofunga kuti anomida help mwana uya wanza tichimubvunza pesa unofila sei kana mataro angachita sisimeli tangofika kuti anomida help mwana uya because mai vake vashuwa ungahurire braipek nemadrink asi kwai inenge isiri wanika inenge yakawanda braipek yacho but why braipek vanoda nyamazve vanoida saka takaipa right ameno ndichatraya kuzomubata kuseri ndinzwe kuti haufa but zvinenge teni chakuita kunge takutsvaga nyaya dzisipo ndangachida yeupa ataura kuti ndinokumbirawo pakadai because it's not normal ndamubvunza tofila sei akati zviri right kwanzi akatonditirira kundwigirawo yangu nyama wani braipek anondigira yangu braipek nekupa kokokora angu kuti mai bafungoti mai ife kuti vati protect manje kana mai varova kudhimanda mabraipek kuvana zvoitika asi azvo munozviya alright thank you very much rega tinzwe vamwe alright maita basa sharp hello kola yes kola zviri sei ndiri right wabata mino nasi mino dzodambuka nokubatwa taura nesu tinzwi ndiri kuona pakaisa toilet pepa pamuromo achoda kuzikana alright ndiri kupindawo kawakachechi kariko kukanza
Okay, kachechi. Iyewe. Why? Chechi ndechi postori. Ndezchi? Udzema gitare. Iri yevazimbe. Saka muri kungozi urana pachenyu chechimunhu. Ko zvakataka sei kuti uite zvokuvatana nemafundisi izvi muchechimunhu? Zvakataka sei? Facebook ma-inbox musati makupinda kuchechi. Vaipinda mu-inbox menyu vari pasta venyu. Saka varume ava kana vakunyengai kuma-inbox kwenyu ko vakatoshanda vemuchitovaziva? Asi vakadzi vasingazvizivi. Okay, asi vakadzi avadananiwo nevamwe muchechi mumu. Nokuti haisi chechi kai yaacult. It's not a church. Wo vanhu vachitamba kumbera kutambisa chininda muchechi. Hey. Saka muri kuplana kuita sei kola kuramba hemuchungohura muri muchechi kana kuti modi? Uchiwanei pauchihure ichocho chokuchechi? Kuti kana ndaniitawo zvangu kusiyana nazvo nekuti haisi teti iyo. Pakaipa. Vamwe vati nhema, vamwe vakati hakuna, vamwe vakati shuwa. Hamechiti mazano zviri kuitika munyika hazvirambigwi. Zvona vanhu havarambigwi nezviri kuitika munyika umu. Saka amen. Amen. Haya. Kwai vakadzi vanhu vachitamba mberi muchechi momo. Vane vachitambisa mberi kudai, vachitambisa chinina vari kuchechi kumberi vachikwera vachitamba magitari ekuchechi. Saka Hello Kola. Yes Kola, muri sei? Mushe. Ini nangu handinangu zvakawanda zvekutaura pamusoro pakola vangozvitaura. But advice yangu ndeyekuti kola ngavasiyane navo budhavo. Zvinhu zvavo zvisati zvakanganiswa. Because vanhu ivava vagara vatorina rudo kuvanhu vekunze. Alright. Nina have friend akatoitambwa iyo zvekutoti atoperera vanhu vari kutoronga zvinhu. Mukomana akazongerwa nanzi nevabereki vake dzoka kukongo. Saka advice yangu iye kana ari munhu anoshandisa pfungwa ngaasiyane naye zvichiri kunakidza. Asapedzerwa nguva. Okay. One anozochema navo. Havatorina love yevanhu vekunze. Alright. Love kukauchi yavo nevanhu vavo. Dai angosiyana hake naye. Havasi vese zvavo but ngaasiyane naye. Step vision atoiratidzwa kudhara. Ndo mashoko angu. Aiwa. Tinotenda. Thank you very much Kola. Yes Emily uri sei? Ataura kuti ndokongo. Hello Kola. SIS MELLY maskera sei? Ndaskera sei? Ndafera iroda kutaurawo nyaya
Alright. Ndakudzosera shure kuDOZ. Ndakaita urwari nemurume wangu. Waitotiziva chitodarika pamba pangu wachitondimhoresa. Kakumusha. Achitotiziva chitondimhoresa every time achitodarika nekwezvo vanodadana. Ndikambomutsiura ndikatsumura murume akaramba. Saka murume vaipota achita chinogara kumaauti zvavaitogara vose kuko vachidivhara. Zvandakahoita nokuti novosekuru vangu vaiziva zveshoka izvi nezvendinamadoda vake izvi. Ndokubva rimwe zuva washidi yavo uya ndobva ndovana mune peti rake ndikati aiwa zvandiwaindishainikira nditi ndikabudza murume ndotukwa ndorokwa ndikati aiwa zvepanaka. Vanangoti murume pasuru yabuya ndaiona asi pasuru ndaiona munovafarisa kati aisi yangu yaita mistake kune vanhu vanopinda marumu ndikati marumu chero vachiklira mamunogara vakarashabei muvasheni menyu penti vandatora ndobva ndati aiwa handideuya wainditi kana ndikamufonera wondituka achiti iwe wakangogara murume hechiichi ndikati aiwa zvaakuipa tasanganawo pabhedhi ndikamufonera kati apendi ndavanaro musazvinetsa nokutsvaka riri kuno ndikatsvaka muhwa wanauku nungu munoiziva nungu chinungu chinemira maminzwa ichi ndikatsvaka muhwa unungu ndikasanganisa zvandakasanganisa ndikabaya pakati nekuti kana ndoda ndotobaya utojuja kana ndorega ndorega nokuti handiende waindirovesa achiita zvoku zvaanoita. Wanga wazopuwa mushonga nasekuru wako apa? Zvimwewo ndaiziva kuti unoita sei unoda kuitisa murumba zuva ine chakandigwadza kuti ndizoita izvozvo waindirovesa rente chikafu chisingachatengi achitoshaina achitodza vanhu kuti taatisemba unotorambiwa uida kutoda unorovokwa asi nandazviripo iye ndiwaitoitiswa saka indakana ungoita kuti ndikawa ndotoda ndotobaya pakati payo tomanzi ndakabaya munhu achingojuja kana ndohwavo kuti ndoda kumurega ndoregavo nokuti iye ndi wakatanga kuita sei kusawisisa unopawisisa saka inaina kutaura ndo yandakaita kuti vana mai nava zvamunoita vadhika zvichakuwanavo saka indo zvandaikuita kuti aiwa ndichamota chingobaya kandoda kubaya kandorega ndorega nokuti waiti ukamufonera ukangoda mutsiura unofonera murume utouya utoshanga kwai ndipewo namba dzakola hanzi ndipewo namba dzakola weboyfriend yekukongo ndimbomupedza nyere naye hanzvadzi makuda kupedza nyere munhu womunhu taurako saka ndakaona kuti aiwa zvemainini vaindiitisa asi ndakamuwanavo zvandakawana pende rake roro kuti ndimukaurise. Saka wakazorega sei kuti vachirega kuvabudisa ropa zvachose chose wakazodii? Vakandosiyana nokuti vangodoramba wangojuja. Alright, saka wakazosiyawo kubaya baya kwacho? Iko zvinoda kutobaya ndirashira ndamaiwo nokuti wakandigadzisa sikaiti. Utaramba chiri kujuja? Ndoda kutobaya ndigorasha rakabayiwa rakadirwa. Kana vakasiyana kola wadi muchisiyana nazvo. Ropa ndikakumana musana uyu zvekutoti musana nanhasi dambudziko achitoita kuti handingomuregi murume wake. Saka zvimwe zvinhu chero vaivavo vanotaura vana achavo vachiti vana maiguruma kapusa asi musi umwe chete nokuti mwari vakamboita kuti pendi rorashikire muwasheni yavo yaka ndimwari. Samuda tomupedzisa chikafu chisingatengwi vachiita zvozvo kunongamba bhii nai wangu vangu vachiita miromo vachidini vachiti vanodira mvura dzinopisa asi one day ndo vanhu vai vanofa vavoraza svuku kune vanhu vanogadzira semi kudai simeri nemachingomurega mwari vachazomuranga nemwaunungu nemachirega mwari anozomuranga kola ko murume wenyu muri kumubayawe madonna naida kuva kuti murume vari kumubaya nokuti ndiye muparanzvongo kamurume wavo ndiye akatanga nezvese tinzwe kuti vari kumubayawo here. Hanzi chinungu chinowanikwa ipicho chacho chachiwanikwa zvokumanya chiya
Achiwani kuzvokumanya machiziva chinhu chikutaurwa apa chinhungu ichi hachisi chinhu chinowanikwa zvokumhanya chiya right. Pana umwe anoda kufona nenyaya yechando chinenge chiri kwechi nemakumbo anovava chekugara ari musokisi right. Pane vamwe vanoda kufona guys, timbowa zvedu mvenge mvenge. Kwanzi good one call. Moda kupedzisa mjima fana moda kuti apedzereze munhu. Anofa munhu ka. Pana mwe rada kufona guys, kana musina tinderi unovatana timire mangwana live ka prophet waya vari kuya. Prophet is coming here tomorrow. Saka mema airtime mwesa mangwana. Anditi prophet vari kuya mangwana. Mema airtime muzoisa mangwana makuseni. Right, vari kwere vamwe. Saka guys, kana pasina let's call it a night. Tosangana kwa prophet mangwana. Muzona matigwa uroyi mangwana uroyi uperewo. Anditika muye muna matigwa uroyi upere. Muna matigwa nedzi pango lini manje yawani kuzvokumhanya. Inowanikwa ipi? Inosungisa futi. Inosungisa futi. Ameno zvinoshandiswa sei? Zvinotoda iye ari yakudza ina handizivi zvinoshandiswa sei. Handizivi. Asi haisi pangolini. Pangolini inodonha ropa. Handiti Prophet Josi hanzi ndakajisa murume reshofona akatinzwa ndakajisa murume kuti adii. Wakamujisa kuti adii. Hanzi kana call offline. Alright makandida. Iri bonus ofona offline. But not pa number dzakapinwa izanoziya pa number dzangu chechero. Hanzi tosura tava basi dapo. Damusura mama kuzvishu. Chokwadi chakanaka musura mama po. Hanzi nashamunorwa ndikudawo single mom ari mu Cape Town. Uda single mom udai kuroora here chamu. Pana patinoita zvinhu zviri serious kuti zvokutamba nevana vevana. Uda kuroora here. Vano ya prophet mangwana chataura na time but maybe togona kutanga kuma 6 tikurumidze kupedza. Togona na 6 tikurumidze kupedza. Saka guys, mangwana ndikutora vanhu 15 chete. I'm taking only 15 callers. 15 people vanenge vatanga ndiva ndinotora. Andika 15 vanenge vatanga ndiva ndinotora. Vamwe chaya kumashure muzopinda next time. Mangwana I will take only 15. Andika 15 ndiva ndotora chete. Anditi saka guys, morara zvakanaka. Kwanzi wete gundo rishande. Iwe zvoda mira ndikuzoya ndiri fresh ndisina bonita. Ndasina nechakanaenda kuJoburg ndadriver naJoburg nekudzoka. Andika iwe usataura nyaya dzana mutundo wogudo idzi mere pamubhedha. Hanzi ko bendi ritoriko izvo zvanhu ari kubendi. Unozati ndadzoka manje ndabva kuJoburg ndakanoita plus ndazeza 13 Friday 13th. Handaizeza zvandaona nhasi. Pa Friday 13th zvandaona nhasi ndangoboisa kuinda. Bendi ririko izvozvo. Ririko bendi izvozvo vatoriko sokubendi. But ndabweza nyaya Friday 13th zvandaona moyo wako sometimes kakudza teerera. Animona. Kwanzi ndichakudza rimwe zuva. Iyo dzonyaya idzi ndichakudza rimwe day zvakanaka ndiri fresh nyaya dzemutundo wogudo idzi. Kwai dzemhere pamubhedha idzi. Dzechichi idzi. Vakadzi vakawanda vakabva neko munozviziva. Eti amunoisa paVodacom yangu iyoya. Munodziziva nyaya idzi. Zvaifamba kazvitengesa zvaiti chinobva kuchikuna zvichifamba zvichitengesa mishonga iyi. Zvakaoma. Guys, ndinoda kuya zvinopana pane vana jaji vakawanda. Unochiti kutaura nyaya dzakaita kudhara. Mangwana uzingwa kuda kushandisirwa zvinhu zvaunenge wataura wega uchivaudza nemuromo wako. Asi chisine hatisina basa nevanhu ava tavajaira tisina basa. Iwigi Faith. Vanhu tavajaira manje hatichina basa navo. Tichataura hanzi mukwapura order. Asi zvinoshanda here zviya zvakanamere pamubhedha guys mutundo gudo because takazviita pachakaposhanda paya. Makambozvitawo here zvana mutundo gudo izvi. Mere pamubhedha kwai chimwe chainzi kudii? Imwe yainzi chiko. Mutundo gudo. Mere pamubhedha. Zvainzi chiko. Inzi kudiko. Kudiko. Thank you Lilian. Ndakanga muchemedza mbuya. Muchemedza mbuya. Inzi kudiko. Dzakati wani ndakukangama.
Kwai zvinoshanda sisi. Zvoshanda here ndapona kuti zvindishandirai. Ina zvambondishandira ini guys. Hazvina kumbondishandira kwai Congo Dust. Congo Dust ndezvamanje manje izvi. Congo Dust ndezvamanje manje. Haisi kwete Congo Dust. Congo Dust ndezvamanje manje. Zvona pambedha iyi. Zvinoshanda here zvinozviya guys. Kwai kune nunzi gogo gigi yandizivi gogo gigi. But zvinhu zviya kuti zvoshanda ini. Zvakanaka kundishandirai. Kwai makatengeserwa fake sisi. Hanze ndakazvitry. Linzi tichikura ndoda kutozama zvi. Takazvitry haiwawo. Kune vashoma vasina kuzvitry izvi. Muchemedza mbuya takazvitry zvinhu izvi. Kune zvichembe zvaitouya zvataitofambira kumatoilet kurengi kunana gweruku. Tichitoenda kumatoilet kurengi kunotenga kurengi uko kumatoilet. Kwai makabata sezvaita. Amen. Guys, takabva neko zvirayasa kudai tikada history anditi tikadelete history here guys. History tinoidelete asi tinozvitaura. Tinozvidelete asi tinozvitaura. Ichokwadi kune vakawanda muna kushandisa. Makuzvishandisa mune mazita kutobuda kumcomment section. Kwanzi kune yainzi zvinamira. Iyo zvinamira ndizi. Weti yegudo iyi mtundo gudo ndo wainetsa uyu. Mtundo gudo uyu. Ndichebvuza kuti mtundo gudo uyu unotora pai unoita gudo. Makamboona pari unowetera. Kwai bonzi mtundo gudo. Mazano kazvachinja kwamene anzi mayoni stone aya ndo vakushandiswa. Mayoni stone ndo vakushandiswa. Kudzera kwakusina mayoni stones kwashandiswa mtundo gudo. Kwai unoita sei it's a topic for another day. A topic for another day. Tichauya nazvo. Zvanamina. Zvanamina. Zvanamina itengeswa nevakadzi vechindevele stereko yabuda pano wagwerapo. Zvanamina iyi. Zvanamina. But zvanamina wacho zvaizondinetsa kuti zvanamina iyi handizi. Mazano kwava nemayoni, malemon and ginger and garlic. Isaipiwa mtundo gudo. Kudhara. Saka tichazoona. Kwai wete gudo inoshanda. Uneiwana ipi wete gudo fipi? Unenge wamboiwana ipi? Unenge wamboiwana ipi wete gudo? Pane gudo panowetera gudo unopaona. Chamunoro unoya kuWhatsApp. Zverudo unoya kuWhatsApp noyedza kutsvagira munhukadzi kangu. Kwai mtindo gudo from Zambia. Unozoziva sei kuti ndiwo? Aiwa haimiwi Linzi, haimiwi Linzi. Haimiwi vanhu vakakudhara taipfeka zasiku. Kudhara. Takuve history tangodzitaura kodzai basa re. Taipiwa toisai kusini kuputira mukoto nomuise kuzasuku. Shinzika kwai tikusimbisa dzimba. Dzomira. Shinzika kwai kuti asahure isaizvo zvana mtindo gudo takapakira mitindo gudo iyi. Zvidezvo nemazviya. Kanimboza waya kula kufona. Kola hello. Yes baby. Hello SIS MELLY. Zviri sei? Ndiribo wete gudo ndakachandisa pandakarorwa. Takanyisa kuti gudo. Kwaine mai. Mai anzi aisvikirwa aindawo anzi makudo anoitira weti pa1. Saka mai anzi vaisvikirwa ndo waitotitengesera. Kuzasuku waitema. Waita virgin ka? Waita virgin. Waita virgin. Varume vakawanda vana kutovhura mavhijini vakavhura mtundo gudo. Waishanda zvisingaiti. Inini ndikaona ndinotoziva ine ndinotogona kutotesta ndotozoti ndiwo. Because wakaita white, wakaita kakasoti kematombo, but kaombo daiso unoita kuwawirira so. But ukaita tuchomashoma, woisa pakajira usakuzasuku. Uri panofunga kuti hausitomborara nemurume. Ndakaushandisa tichirorwa taipiwa kudhara. Haiwa taakupiwa takapiwa. Haisi secret tichirorwa takapiwa zvinhu izvi. Ndakaushandisa nonyatsa kuuziva saka ndoti hari ngarimbofona. Saka but ichiriko here achaona vanotengesa zvakadaro iyi. Vanhu vacho havasisiko sina vakafa.
anosvikirwa. Okay. Saka yakotengeswa mumbare haisi ndakambotenga pambare hausiwo. Because ndakambotengeserwa kuti hausiwo yaye fake. Handiti makashandisa mukaramba kwakangovhurika. Kana kumboshinga simeri kana waita nevekudoka unotema. Kana chiguno chako chauchazopinzi chizobarika kutobata. So ndiyo mishonga ishandiswa kudhara. Ndiyo mishonga ishandiswa kudhara vasikana vachinyepera vakomana kuti mavhijini pasina. Ndosaka ndikuti vakawanda hamuna kuvhura mavhijini vakavhura mitundo yegudo. Ndiyo makavhura. Ndakatoshandisa ndaitopiwa kutoguma ndatoudzwa mai vacho vanotengesa ndokutoenda kundototi mama ndikuda ndangasina kupiwa ngomutenda wega. Hanzi naJohn, are you not afraid of cervical cancer? John, the truth be told, tichikura isusu patakarorwa ndozvo zvataiudzwa izvo. Ndozvo zvatakashandisa asi hatina cervical cancer. Pafeya tiri kunyepa. Takapiwa takatoudzwa takaitirwa makitchen party ndozvo taiudzwa izvozvo kuti nana tete ichi mwana muzukuru wangu ichi unopota uchishandisa uchidai uri mutundo wegudo asi hatina kuti ama cervical cancer. Ivo vaitoshandisawo havana vakafana nezvimwe havana kufana cervical cancer. Saka musharo zviri kufamba sei? Asi izvozvo takangozviregedza because hapana munhu achatipa. Chinoitika iko zvino manje vanhu vanosvikirwa vanofanira kuenda kunotora pane nigikiri pane tundo gudu wachonaka vanenge vachisanganisa handiona uku vanomwa uku vanodai saka zvonetsa. Taura imi ndozo ndakungotaura paweti gudu ndakauti nasa ndakaishandisawo ini. Right. Thanks very much, Cole. Guys, pane munhu aisa airtime kufoni ishi yakapinwa namba iyi haisi real phone number yangu. Muri kunzwa guys, that's not the phone number yamunoisa airtime. Phone number yamunoisa airtime ndeye apapa pamunotaura neni paWhatsApp pa 064 apa ndipo pamunoisa airtime. Mukaisa airtime kufoni iyi yadodzima chipedza paamene henyu nokuti haisi real phone number yangu. It's just a phone yatinoshandisa pano. Iyi yakapinwa iyi ifoni yatinoshandiswa pano pakuti vanhu vafone chete pamalive but handishandisi ndoshandisa ishi 064. Saka musaisa airtime dzenyuku please. Handiti right. So guys, tichazodzoka nenyaya yelive iyi yakanaka nayo zvijenyu zvimamitindo zvegudo. Vanhu kune vanhu vaitsvaira mumba vachibva kudhouko vachipinda mumba vachitsvaira neweti vachibva kudhouko vachipinda mumba. Koita vamwe vaibika twakasiyana tumanzara tuchina vakadzi vanozviziva ndokutaurawo. Vakadzi vakati wandei zvanditaura izvi vanozviziva. Handika tichaenda life iyoyo timboonesana apa chinzwa ukadai ukaita zvese izvi murume hadi hauri murume hadai zvaitwa izvi. Handika tichadzoka nelife yacho mumuzi. Saka guys gaitindonobata nditika it has been a long day. Mwana wakuita zvakanaka. God bless you. Mangwana ma-airtime yenyu, your name and surname kuWhatsApp, number dzangu dzeWhatsApp. Handika then you get to speak na prophet wacho mangwana. Handiti so ndichaisa post zvakare reminding you kune vese vanodatora nani na prophet yakuti ma-airtime aya ngachiuya muwane kutaura nani na prophet. Handiti so guys morara zvakanaka. God bless you. Handitika mukwana pane noise mboendawo munodzimura guys. Haikona ndanodzira moto ndai munodzimura. Handitika God bless you. I love you. Take care.